Gogo, non te lo es. Quindi venite. Mate? Cristina. Tamano. Zergun Cristina sama sama. Uyakudari mutsanangure zvamaitukira Zvinyadzi munzvimbo yamadziva nemusi wa 29/092. Mukuti chiko Gogo apa ndaituka Zvinyadzi kupi ko Gogo mama ita se Titaurisa itinzwe. Ndati taitaurisa itinzwe makagara zvenyu ipapo. Ndati ndakatokanuka ndichizomupesa achinditsanangurana kuti ndakatoka ndatomupikira ndikati kana mwari wamwari kumazuva andi chinhu chandakabudzana kuti kana tukamunhande nzokutsura vana vangu vari pa musokutoro makatsura vana venyu makavatsurira kupi kumba kwenyu vangaita sei kwana hataunzwa saka makavatsura muchiti chimotokwidza izvi Gogo vanhu havakubatsirei ndakamutsura ndichiti mwanangu ko wachirapa indaiwo wachirapa mvura yemune yaurikurasai inoenda pasi kana mvura yanaya turazotaira sefi kuna munhu uri padhuze unomwa kana ndi washama kwadiri kudano mwanangu inga ndakakutuma wachira kupowa nokuona wachira mwana ukuwa maituka Gogo andina mwana watakati maitukana kana kamaitaura mazuva emutaura ndaita kuti namukadzi wakwere Gogo nezera renyu makatarisana kuti zvireruke kana munotaura mazwi amakataura makagumbuka vakuona chete chete nguva yacho iyo yakaitwa zvinhu ndetokugara maza munhu akandimutsa ndinotowana mawitness ainibata kuti inomatika mumba nawo Gogo mawitness iwayo manzo muye nemawitness yenyu